Right. Secretary. Pakati pevana vachatsanangura zvavo mwechete noti pane nyaya yavo imwe chete yokuti ava uyai pamberi pachangamire Tito mutsanangure nhau yenyu yekuridza zvigure. Pane vakaridza zvigure vakazvipinda ipapo, pozoita vane panzvimbo pavo pairidzwa zvigure vasina kuzvipinda, asi mupurisa akavadzoma vakamutorera kambaruni vachida kutomuisa. Ndonyaya ivana Vairidza, pane vairidza ndika. Pane vairidza pozoita vairidziwa panzvimbo pavo. Vairidza panzvimbo pavo vana chichetwa. Kremu yerude. Uyai pamberi pachangamire Tito mutsanangure nhau yenyu yekuridza zvigure paKrismasi. Alright. Ava ndo panzvimbo pavo. Pashoko pachi? Iri tonzi chicheto. Mune chi? Pashoko pangu panoridzirwa pakaridzirwa zvigure. Alright. Kana ava ndo varidza. Vakapiwa mvumo neni kuti muridze. Varidza vapa mvumo kuti varidze zvishoma. Alright, zvakanaka. Saka inyaya yekuti ndofunga Ndoda kutenda nekamwana wamatipa kuti nditaure zvandada kuchitaura. Zveshuwa zvigure zvakaridzirwa pashoko pangu. Mushure mokunge tamborambidzwa paindependence, takamboda kuti siridze paindependence. Mupurisa wamambotobva ati zvigure hazvichaita sei? Hazvichatenderwa. Ndokubva tazvisiya. Ndokubva vazodzoka paindependence yapera zvikanzi ndazonzwa kuti maridza zvigure. Manzwa nani, mationa here? Akudzai ndiani? Havana kukwanisa kuda kudira pachena. Vatasiyana nazvo. Tava paKrismasi ndofunga mupurisa wamamba akataura nevakomana zvigure zvakanzi komana zvigure zvakutenderwa kuridzwa. Munogona kuridzai paKrismasi. Krismasi yataita sei? Yasvika. Anondoendera mberi. Zvadaro ndobva ndatofanira kukomana nokuti zvigure zvitaura chokwadi kubva 1996 zvigure zvairidzwa pashoko pangu kusvika pari zvino. Ipapa ndinoda kunyemera zvairidzwa. Krismasi yegore rakapera hazvina kuridzwa nokuti handa zvirambidzwa. Independence akada kuridza bva zvarambidzwa batasiyana nazvo. Zvadaro komana ndobva vandifonera vachicheto zvigure zvazvo zvikutenderwa vakati mataurana here handina tichida zvokuzonetsana nevanhu zvanzi vatitendera vatiridzai zveshuwa vakaya paKrismasi vezvigure ivo mupurisa wacho vakauya zvikanzi zvigure ridzai asi hatisi kuda noise. Ndikati noise panapa haitike nokuti pane chi pane mapurisa. Handiti vakomana ndobva vatanga kuridza zvigure ndobva vaya kwandira mupurisa zvanzi but kuridza kwamunotaka inazoda handizoshawo chouviri unogona kupochi $40 zvikadaiwa matimi zvakaita sei zvakatenderwa. Handiti kopari yamakuda ndeipi? Handiti ka vadaro pasina 5 minutes ndobva vapinda mubudariro mamune vanhu vachiridza ndobva vatangura ndobva vayabva vaisa mushoko mangu. Indatori mushoko ndakati ko chii chaakuitika zvikanzi hazvichaita ndazvimisa. Ndakane mhaka yei havana kundipindura. Ini ndobva ndatora ngoma dzemva ndadzora muchibudariro. Ndikadaiwa imi matitendera maakutirambidza zvino zvinoreve chii? Ndopandikapedzera kuti havana vepa. Nyaya yenyu iri kunzwira. Tidawo kuti mubva mataura muchinyatsojekesa. Handika mutemo wekuti zvigure zvaakurambidzwa. Handika imi makaudzwa ende makaugaruchira. Handika asi pakazova go ahead yani udzai mupurisa wamako yakada go ahead akati zvigure ridzai zvira kuti akati zviri kutenderwa. Ini ndakatobvunza ndaitozviramba akati zvakamborambidzwa paindependence. Ngatile batini handizvokuzonetsana nevanhu. Alright. Panopana ndida kutsvaka. Ngomirai baba kuti ava ndopamudzengerera ndiri. Ndizvo baba. Gore rapera ndichibva kudhako ini ndakaona pachirira zvigure. Handiti ka ndakasvikapo ndakakona ndikati akuti imwe zvigure ndiani takurai ngoma dzenyu ndikawadzinga ndizvo mbudzi ndobva waparara. Saka goneri ndobva waridza futi. Imi mukuti makaudzwa nomupurisa upinda kunziva apaigwa kuti ridzai zvigure. Pamusori mati gore rakapera. Ndizova kutaura gore rapera ripi? Rapera paseri. Paindependence paKrismasi. Apa pachibvira. Vamutepa tibatsirani.
mukateerera mapindiro akuita vachichetu apa vanoda kupritenda kuti pamwedzi wenguva tese kuno kutogona kuitwa kuvhariwa nenyaya yavo handitika yosvika paextend yokuita uona matauriro avakuita namutepa kuti gorepiredi panotooneka uchenjeri kari kupindura kwakatiita vamutukudzi mine muzaibatsirani vamutukudzi handiti vachinzwa kuti zvigure zvaridzo havana kungoerekana vanetsana nemi chete kana kuti yangoerekana yakutaurwa panapa kuti makaridza zvigure neumwe munhu handiti vakatofona kuna vachangamire vakafona kwatiri kwese nevanetsana nemukutaura kuti kudhonzera tumbarure nei avo dei vamukupa mhosva kuti ndivo vakakuudzai kuti itai zvigure hatiri dai vanga vari ndivo vakati itai zvigure zvisati zvarira zvigure zvichiri kutonetsana kana tatowadza kuti tiende pakuridzwa kwongoma vanga vatogara vazvitaura kuti kune vanhu kunokuva kunetsera da kuridza zvigure handimashona zvese zvekuzonetsana zvakazoitika sikwadhipenda kuti chino ndimukudza kwa zvaka zviriko asi tiri kuti imimi musashandise chiregrine apa ava vakasununguka kuti taurira mupurisa wacho vanzwa mupurisa wacho kana aripo azvipindurire vanzwa tozoona ava pavari kuvhariridza vachihwanda nomupurisa mashoko yavataura kuti pritenda yavo ndoyasina munyatso kundiitira zvakanaka zvakaitika panguva handina kana munhu wandiri kuvharidzira ene ndataura chokwadi kuti zvigure zvakatambwa handamboramba bva pandatanga kutaura ndataura zvigure zvakatambwa mushure maunge tatenderwa muri right enyu bakati kundotaura chinhu panopandabata mati zvigure zvakaridzirwa pashoko pangu uyezve zvagara zvinoridziwa ipapo kubva gore ripi 1996 asi gore rapera ndopatikanzi zvigure zvakadzi hazvichatenderwa ndobva tazvisiya paindependence vakatouya vakada kuridza vakarambidzwa ndobva taiti chi aiwa kana zvakarambidzwa hatichazvitendera ndobva vazouya pakrismas vanzi mimi zvigure murigona kuridza henyu ndobva vatoya vakata kuti aiwa ridzai zvigure asi hazvida kuti vanhu vanoita noise Alright, isisu tichienda padhuze takati wandei vanoda kubatsirwa kana isi vatoda kubatsirwa isisi tiri kuti pashoko penyu pakaridzwa gure mudunhu radotito harisi kutenderwa handisida kuti ndoda kuva kuvhara kwaikutaura ndati pamusoro ndasida kuvhara ini ndoda kuti nditende nekuti nyaya yezvigure yanyatsotsanangurwa muno dare risati ratanga namambo vakataura zvakati takawirirana nemadzimambo anokwana kuita 30 kuti isusu kumashonari central hakuchatenderwa chi zvigure ende ipapo kutaura chokwadi ndanyatsojekeserwa asi kuti vaizvitaura vacho vaingoti zvigure hazvitenderwe havangasingape chi zvikonzero zvawaita macho tigomera hatina kwatichiri kuenda vati vaizvitaura havainyatsokuripatsanura handitika asi tichipinda muno ndanyatsokunzwa usati wauya kugarapa kuti gure shuwa rakadi rakarambidzwa odzo rakarinda pashoko pako saka chakugadzikapo ndechokuti wakaridza gure pashoko pako zvisiri kutenderwa kudunhu radotito nomhosva yeupome hwako ndapanzwisisa ndakabva ndakupara gure ndakaridza zvishuwa ndakapara mhosva ndapanzwisisa right ndaanenda kobvisa chete paipauautichiupisa wamambo ndiakazotendera zvazvaandika muvhumi wauri kuita mandika ukuraridza kuti pawangolasambudisa kumamba mukadzi panogona kunge pasiri pechokwadi nemavhumiro wauri kuita zvoita songe zvanga zvongoida ngonjengawo zvako tida kuti isusu musadhifende mapurisa edari vanzwaka ndo point one yandiri kuda misai rombo hwenyu misai pasi muri kunzwa kutaura kunoita murume uyu totari ari kuzviziva kuti zvigure obvious mudunhu ramambo hazvitenderwi asi iye ari kuudza kuti iye akazopiwa go ahead nomupurisa kuti ezvino zvakutenderwa chiita izvenyu muri kubanzwa ka mupurisa wamambo wacho ari kuudzwa kuti hamuno mwarimo muri kunzwa ka isusu tida kunzwa mupurisa go ahead yakavakada kusapa go ahead achizvitaurira kuti iye paakasvika achizoita basa
achionana nanababa chii chakaitika sezvo anozviziva. Orati nzo kana tichiti isisu munoona kuti kana tichivhima munhu akagara anokwa anombotsvatsadzira nokuti anenge munhu wese anozama kuti azorumiwa nogava anenge ambozama kudhifenda. Manzwisisa mukomana uyu mukana mabata zvaataura at last achiembera pandichitaura ati ini ndakazinzwa kuti zvigure zvikurambidzwa asi vaizvitaura vacho havainyatsopatsanura nokuti kwangu inini zvanga zvagara zvichirira kubva 1996 havainyatsopasanura asi zvokuti akamboti gure harisi kutenderwa akazinzwa ndosaka abvuma kuti zvishuwa ini kandibatwa mhosva ndokubatwa nomhosva gure rakadi ndosaka patakati chisvitsai apo paipanga pamuchidai nimi togona kupasvika futi pokuti amtukuzi muri kunzi imi makukakatana pangoma makanga mataura ava kuti tipei $40 nienderere mberi pamusoro vedare nhau iripo ndeyekuti gore rapera nzowa vanina kwandira ndakasvika pakurambidza gure vakazoya mutepa but nzowa vakandinyangadza zvisingaiti zvekuti vakaedza kunzi neveukama huyai kunomugare pasina ngoma nzowa vakaedza kundidzikisira zvakanyanyisa parhengi yangu cheche havaitarisi tinofunga ndakati vakomana vagore rapera varume zvigure kana muda kuridza endai kwamambo vese ndakavaudza endai kwamambo munotora nyaya zvigure panamba ndinokusungai zvikanzi tiri kuenda tiri kuenda vamwe vacho vatosarepo vandaitobvunza ndizoti ndakakuti ichi vakomana vakasara kumba vaita kuti shuwa isi tine mhosva nokuti pamudatodzoti endai kokumbira gure kwamanga hatina kuenda zvamusina kuenda ngoma dzikazotakura nekodziva pazino tipoindi musina kuenda kwamambo ndikati no varume ngoma idzi chisiyai ndakuchifonera mambo hamuna kuenda kukumbira tukuita kakuti nomokei tonasokuvatenderera homu ndakati ndipei $40 but pavakarega kuti pa $40 ndopandakazogumuka kutora ngoma kwete handina kuti ndakataura ndo anza mbiri goro rino vakatobudisa mari gore rapera ivava nomakomana vakasara zvikanzi ngoma inzoda kuridza ndakaramba mari ndakairamba kuita noita nditabe nyaya dzakadaro vandazvatisaguri pakati igore rapera gorino hapana mari yavakabudisa ende anobva ndatotora nyaya yemari asi ndakatora ngoma ndikati no ngoma ngadzipinda asvika guri kuti ava ndo vakazotipana nazvo zvikanzi pana pairi kurira kanobatwa nomusungu kanopuka kana kumapurisa munhu akati ndakazibaya havatiwo havazoita kutsvaga tangamiri nyaya ichakuisiya kwavo zvinoita sekuti nyaya dzegure tingodzitaura madotito but inyaya yekuti madzimambo ese mashonal central vakagara pasi zvatachataura zvigure zvakarambidzwa nyaya yakatora nguva refu vamwe vachimbonetsana kuti aiwa zvigure agara iri tradition yevamwe vakatojoina zvigure zvoti kana paanofa anoda kuti wanyaradzo yegure iyoyo asi vanhu vese madzimambo akawirirana kuti gure achatenderwa munzvimbo dzemadzimambo nekuda kwezvikonzero zvatambotaura zvimwe zvaita zvitaura kana nyaradzo chaidzo tine vakawanda vokuti vamwe hama vanogona nokurira mumapurazi asi yemusha hama dziri kunoko afira mumapurazi kudzimweni dzekuva nozotakurwa yozovigirwa kuno avigirwa kuno achavigwa netsika dzechigure dzaaitamba ari mumapurazi avigwa netsika dzechigure musi wanotorwa nyaradzo vanotoyafunye kwatiri madzimambo mambo hama yedu iyi takaiviga netsika yezvigure saka nyaradzo dzacho tofanira kuti tizvigure but tagara totovarambidza kuti nyaradzo dzachona hadzichatoitwa netsika yezvigure izvo bcause panorira ngoma saka ndiri kuti nyaradzo kana kuti pane mafaro ingonzi vanhu vari kuridza vachipengera vaita sei zvigure zvakanzi kana parufu pafa munhu anga achifamba netsika dzezvigure hazvichatenderwa munzvimbo dzemadzimambo saka ndiri kuti ndatenda pamati vaitaura vakasangana totitsaramudza chaizvo izvo saka nhasi ndadzidza kuti zvishuwa zvigure zvakaipira zvipi asi ndinotiwo sekutiwo nzou next time akona
zvinhu zvakaita saizvozvo hazvimwe zvacho hazviitirwa nhasi zvokuti ngoma dzambotorwa dzaiswapo hazvitenderwi. Nemiwe Zvigure vachona ndima idziridza ndima itamba ndima tamba ichataura munomu Zvigure izvozvo hazvichatenderwa. Asi handima ita kuti nharo nazvo pamakazwa kuti zviri kumiswa dai mamuri vangu ndoziva kuti shava chiri panenge rati rakataura kuti makanzwa padzarira ngoma dzacho nomunga imimo pamanonzwa kuti at least kana ropa munonzwa zvamunonzwa pati kuti semadzimambo Zvigure izvo zvakarambidzwa. Nhasi anoona zvakaita kunzwa kuti kungoteereta bhenda mutsipa wakutorwadza kutaisa kuti inokuda kudonha here mvura pamwe nekuteeredza kwamakatoita makatowedzeredza matambudziko emvura tisaone mvura kuridza kwamakazita mari mwezu raanoiwaya isi kuzvirambidza imi kuita nharo nazvo. Munogara kupi mimi Mamutukuzi mutori makatanga kuzvinzwa zvanhasi here pamaridza ipapa asi tiagara tingozvitaura kuti Zvigure hazvicharidzwa. Ini swati Christmas ndaipenda kudhare wasana kulisa wenya ndatoda nzogushiwa here kuti ngoma varidzi vadikawo ngoma mukuru zvangu anzayo haridzi ngaaridzi adiki asi noisati chitenda ari haridzi ngoma asi noisati chitenda ndakazodzoka madeko ndakazodzoka kunzirana ngoma nachicheka ndatobva kudhare mani apari kusvika ndakusiya dzikidzo adiki ndivanowanza kuridza siwakuida kusvika ndapindawo saka ndakazonzanza mapurisa vazovharisa nokuti vanozoita noizwa mwana vavharisa ndamboni asi mapurisa mamba ngatiidzai Alright, tingapedza ina ndinazorwanda asi ndambonzwa kwakutaka maita kuti neGure tinoita kuti chaizvi takusumura ndoda kuti mungobhadhara mari dzedare dzamanzi hamuna kubhadhara then nenyaya yekuti musazozvipamidza futi muchazvida mbudzi imwe chete yamuchazobhadhara kudare kwamama ndinombika bhadharai mari iyoyo chete ndochajenyu but aifungidzira kuti tisumudze vanoda kuti makakurota ayo watanga asinganatozviziva asi kubva nhasi taakuzviziva asi dozozwa kuti mamudzingere mari zva kuti ngoma idzodzo zvinozwira tatine vakuru vezviguru aidzana pari nofunga imimi tinoziva kuti mune malevels amunotoziva kuti kune shasha dziriko kune shasha but neshasha dzinobva pana anenge apakonyanguva pachizeza zvinonzana pari ndoshasha asi nezvo havachatoridza Gure vakauya muno makapepeza kuti aiwa mambo handicharidza kuti Gure saka tikuti nemiwo zvidzidzai kuti Gure ino makonzwanzi yaida ngorira ibvai pazviri zvirikuzwika angotsvagai mbudzi mari nyedari obva mabhadhara zvinoyariri zvinhu izvozvo tingoti 3 weeks zuva 27 vangwari vanganawa naichanga pane wana asina kuyandiri pane 4 hazvina motsokana zita rinongozikana Gideon ndiani senemi yako Pongwe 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 ingoita kuti pauye mbudzi zvazvinoita zvinotangira zviri kumbudzi chimbomira munozotaura zvinotangira zviri kumbudzi imofuka kuti tadherera kuti mbudzi hatibhadhara makazona pakuya wakomana nezviketura vanenge vakuta kuti 100 yekufamba chete kwaita achitira mbudzi iyoyo inozopedzera wabatirwa mombe but yatangira rupi iri kumbudzi senaifungidzira kuti kana manzwisisa mateerera 3 weeks munombomhanya motsvaga mbudzi yenyu nemari yenyu moyo mobva mabhadhara zvakapera nditenaitaaaa pamwe chagona kuti tachajeka kure nino takazviramba zvikuru asi zvikuramba tidzokoro kana magona kuti manzwisisa ingoite panopera 3 weeks dzamataura kana iri mari yembudzi $30 makabhadhara $30 wapedza watoripa mhosva yacho nemari yedare tobva tapedza zvikunzwika baba ingoti tsvagai paukama hwedu tinenge tisingade kuti titi tizoomesera nokuisirana vamutukudzi hatichataura zvakawanda vazvinzwa kana mune kuita kwamakaitawo kwekuti maitaiwa ridzai siridzirai pasi inoizi hazvimbunzi pane pazvinoridzirwa pasi because kana shava racho rabata kana ari muridzi wayo wengoma anoridza ukazoti oridzira pasi acharidzira pasi asi ngatingodzidza ichite kuti next time vanhu vanogona kukuchinjira ifuti mangwana makona zvangodaro ibvai pazviri handiti zvinokukanganisa zvinozoita saizvozvo une mabudiro anga akuta nyaya asi ndakafara kuti risati rarira Gure makatifonera risati ratorira makatotifonera kuti mambo pane vari kutanhara
gure asati rarira asi pane vatouya nengoma vatadoridza gure kana vaita nharo siyai varidzi nofunga vakomana vogura vaitotya kana kubata kavaita ngoma ndofa vakaziva tikuita senyaya gure ndikati varume ndakabudza tiende mukunga tapedza Wonderful.